hazvina kumira zvakanaka panguva ine kuri kuonekwa kuti nemari assignments ari kuitika mukava mugovernment kana kuti military nekufaiwa kuri kuita mamwe magenerals. Panguva ino zvinyazobuda pachena kuti something is happening behind the scenes. Panguva ine iri kuonekwa kuti the ruling party ZDF iri mubishi kumhanya nenhau yekuamenda bumbiro remutemo constitution yedu yenyika yeZimbabwe. Panguva ino pane madevelopments anoonekwa kunzi ari kutyisa, ari kuonekwa ari kuitika mamilitary barracks. Sarabina mashuko anokudanyirwa panguva ino iyi. Subscribe or like out on the bell icon. According to the president under 2030 anomuda vachiposta VP Konsano Joenga na retired general Anselm Sanyato vabuda vanyora vachiti the ZDF is under attack. Auxilia and Sean Mnangagwa are illegally running the military. Even reassigning Lieutenant General Sanyato to sports, the army must wake up. The Mnangagwa family has hijacked the command. This parallel government is a threat to national security. Roma developments ari kuda panguva ine ari kuonekwa kunzi nema developments aripo nepanguva ine patikunzwa kuti the president is now set to fire anyone ari kuopposa the bill pamwe chete nemaplans egovernment. Panguva ine that person or those people they will be fired. And panguva ine madevelopments ari kuda panguva ine kuchionekwa kunzi the son of the president Sean Mnangagwa has been elevated to the post inoonekwa kuti ndiye pamusoro pane nguva ipfupi zvoreza questions. Vanhu vanyatsokuonekwa kuti there are plans, pane zviri kurongwa behind the scenes, vanhu zvavasingazivi, but the bottom line inogori nawo yevision 2030 kuti they want to attain it no matter what. Vanakupa section medu dzafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Musawana subscribe or like, or join on the bell icon.